Dumela mahulu ndadzoka zvekare ndine nyaya yasabhuku Themba Mliswa araita aiwa sabhuku kata kangombowanza kuti vasabhuku tingoti aiwa makorokoto pausabhuku penyu pamakapinda so panapa muri Zimbabwe nyaya ndasangana nayo ndeyekuti vaThemba Mliswa vakusaidira advocate Mliswa Chamisa kusaziva kuti akusaidwa Chamisa kana kuti ada kupinda ada kudzoka mupolitics ana Chamisa because ende for sure akadzoka akanamirana na Chamisa pa MP pepe hambo tadzopinda anokosvika chimwe ka 1 because izvi so ananga apa mawanika mukomana vakarambira kunigirikini kunoto nachinzi nigirikini ma-MP mamwe ese vakwanise kunge vachibva ipapa vachibuda muparliament. So panapa muri Zimbabwe zvatanga vaThemba Mliswa vanyora padande mutande pavo paTwitter vakati, as it stands, Chamisa simply represent an idea which has momentum and no individual ability can withstand that. We can see with the likes of Brian Dube, a great legal mind and well-resourced person who went with Ngonzora, same with Mbodia, their ability paled against CCCC. No vaendera mberi akati, is the same with myself losing in no tone. I verily understand the dynamics which are that I actually lost to Chamisa and not Richard. People are so fatally angry for the change they will embrace anyone standing for the accepted opposition. Muri Zimbabwe nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti vaMliswa manje vakuchijamuka kuti ai nini kana zviro zvekudyiwa kwandakaita pa 23 August handina kudyiwa nemwana watsvangirai anoitwa Richard Tsvangirai, no ndakatodyiwa naChamisa nekuti ndiye akauya akabheka mupana anga ari mu Citizen Coalition for Change leadwa na advocate Mliswa Chamisa and mune chimwe chirevo ari kuedza kutaura kuti zvoni dai Richard Tsvangirai akauya ega dai ngomutsotsonya mazuva ese ndaigona ngomudai tongoitwa dina aigona ngomudya futi. So ndo muri Zimbabwe zvanyorwa navaThemba Mliswa panapa but nyaya yavo kwavatangira kwacho vachitaura nyaya yavo vari kuedza kutaura vachisaidirana naadvocate Mliswa Chamisa kusaziva kuti mukomana uyu kana kuti sabhuku ava vaMliswa vafunga here kujoinana naChamisa paari kudzoka akuzoita zvepolitics kana kuti dzimwe nguva hazvozikanwa nani, dzimwe nguva pamwe zvichida anogona kungoda kungonamirira futi akangonamirira naChamisa anozoda mbva adzokera kusiti rake rekuNorton apose kuvanhu vekuNorton aitodiwa kana muparliament vanhu vekuti vane ma-efforts avanoisawo aito-appreciate kuti neZimbabwe yese zvavaitoitawo muparliament imomo vaitombotiraya kurova basa but panapa nyaya ndava nayo muri Zimbabwe kuti ndingoijekesa kwamuri ndeyekuti vaMliswa vari kuramba kuti havana kudyiwa naRichard Tsvangirai asi vakadyiwa naChamisa. Ndo nyaya ndandaka kubatirai pachannel yenyu yenyaya version sanyaya metizhen ndinozoweka nyaya dzisemedzi ndinogara nchingoya panapa ndine nyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha.